Simudzai izwi renyu. Pamusoro vedare, pamusoro makorokota edare nemesi makatikuta. Nyaya iripo ndeyekuti hamunyari mukombo aituka ari kumba kwake. Saka isusu tiri nekwedu padhuze nepadhuze handina kuziva kuti ndini ndaituka. Achiti kune mwana wake ndoda kunokuendesa kumba kwamai Monica nokuti amai Monica ndo vakadya mwana wako. Kutorongedza bhegi rako ndiende newe kumba kwamai Monica. Saka mwana wangu Monica wachona aitodarikawo nerodhiyo achibva kumba kwake achinotenga muriwo kumusika ndopaakamira ndobva ateerera zvikanzi ko muri kutaura kuti amai vangu muroyi ingawani vana vedu vatakabereka isusu vese vakakwana zvikanzi zvandiri kutaura izvozvo ndizvozvo saka time dzacho idzo ndakabva ndanzwa voice remwana takabva tabuda muyadhi ini nababa ndobva tamira ndikati kunetsana nani zvikanzi amai mishe kwari kuti ndimi makadya mwana wemwana wavo ndikati aiwa zvisinei kana inii ndakadya mwana wemwana wavo ndobva ndasumuka ini ndobva ndaenda kwatakaenda kwataifanira kunoyananisa ndobva ashedzwa hana kuuya ndopandakazosumuka inini ndakanokwira dare kuti anondiudza kwamambo kuti inini ndiri muroyi ndakadya mwana wake kunenge kune man'anga kunenge kune maporofita vanofanira kutaura kuti ndiri muroyi hmm. Takatozvinzwa nekumba saka isusu taiti pamwe pane munhu ari kunetsana naye hatina kubvira tadaira saka pandakazonzwa voice remusikana ndopandakazobuda zvikanzi imi ndimi kutonzi ndimi muroyi makadya mwana mwana wake ende bhegi iro akatouya naro ndobva asvika pamwe paimba so paseri wangu ndobva abvisa hembe dzemwana asikana wake dzese bva dziti bvu ndobva atotanga kutozunza ipapo Akadzizunzira pai? Pamba pemu pemu pasere vangu. Ko imimi ko imimi amuna amuna kudya here mwana wake? Ini handiroyi. Amuroyi. Handiroyi ndoda kutobatsirwa Eh, ko sei zita rake iri a- ataura nezvei? Mune pamaka pamunoziva here pamunomakana pamunozofunga kuti zita iri saka azonditi eh, adya mwana wangu ah, handizivi angotanga chete kungobva kungo hapana pamba pakambopesana ah, wasi kare saka mwana wenyu ari pane eh, ari ngauya ari kuti varume venyu vari pa eh, Vakanzwawo here? Vakanzwa? Eh. Ndivo vari kuya. Ndikudawo zita rako. Gara zvakanaka kuna amai. Monica. Gadani. Gatani. Gadani. Gadani. Saka pakukanganisa kunyorwa kunzi Gapani. Ndizvo? It's Gadani. Ndipeiwo phone number dzenyu. 078 45 17 501. Dzokorera zita rako zvakare. Monica Gadani. Eh, Monica ndiwe wakanzwa zvichitaurika kunonga kunangwa kwaamai vako huroyi ungaperi dare rino zvizere nezvaunoziva nezvawakanzwa pamusoro penyaya iyi taura tinzwe Ini namai ava ndaibva kumba kwangu. Amai ava here kana kuti vasara vacho hamunyari mukoma. Ndaibva kumba kwangu tinotenga muriwo. Vaipopota vari pamba pavo vachitaura nemwana wavo vachiti zvinhu zvokuenda kwamai Monica ndwakadya chii mwana wako. Ndakabva ndadarika pandava ndikutaura. Ndakabva ndati imi kuti amai vangu ndwakadya mwana wenyu mwana wenyu. Ko inini sei wangu inini asina kumudya iyi nhumbu ndeyechitwo. Sei vasina kundidyira chii mwana wangu. Vakabva vatora akabhegi preparation yemwana wangu bvawazunza pamba pewamuhambuya soserwa mhanzi bvawazunza kabhegi kako ini bvawandiudza mashoko kunditi dakuona kuti chaunacho mudumbu ichocho uchachiberekera kupi Ko imimi naamai ava mune ukama hwakaita sei? Naamai Mishekwari? Ehe. Hatina ukama. Hamuna kana ukama? Kana. Ukama huripo ndokuti hanzvadzi yangu nini anga akamboroora munin'ina wako. Akubva wasiyana. Asi munogarisana zvakanaka? Ah. Uri mukomboni? Eh, mukomboni. Parinza. Ora. Okay. Saka zvatinoita nhau iri kutaurika pakatauriwa mazirei. Ichokwadi chekutaura izvo. Eh, amai vavanetsa. Pavagarira pese kungotuka chete vanhu pombonetsa vanotora kunge havo. Saka izvo zvakatondirwadza kuti vakuti mudzimai wangu muroyi pakare kusiya asingaroyiwi. Mashoko aya akandirwadza ndosaka ndakazokwira dare kuti tisvike kupi kwamuri. Takamboenda kuvillage committee vakakundikana kuuya mbuya vanozvitonga security. Saka vane vamwe vanhu vavanonetsana navo futi zvakanyanyisa. Zvakanyanyisa. Oh. Ndotsamba iri pano iri kuti ndinonyora yakanyorwa nekomiti. Ndinonyora ndiri papurazi reEsperanza kuconcession ndichizivisa dare kumudzimai anonzi Maidei Hamunyare Mukombwe anetsa nenyaya dzekutuka zvinyadzi pamberi peruzhinji mukomboni. Takambotaura naye asi nyaya dzake dzanetsa, tinoisa kudare renyu kuti mugadzirise unhu. Okay, saka nyaya iripo amai, mukuda mombe nembudzi mbiri ndodzaanofanira kubhadhara. Tiri kumupa mwedzi abhadhare zvinhu izvozvo, akatadza kubhadhara pari kusvikiwa pakomboni ipapo.